we TV kuchandigadzire speaker yangu kuti ndowanda itotsvaka vanongo sangano ne vanhu vachipiwa maplate epamanhikirikini vanongopinda ndakati kuti ndicharamba hapana kungonikira because vatondoona kudhara. So wakasangana naniko? Ndakangono boys vedzimodzi dzekumberi vamondoitwa zvangu kakwaziya vamochi but ana Kuda nomu ndakangoshamisika Kuda hashaike mumariro. Saka Kuda mariro ese hashaike? Ipapa hashaike. Ipapa paanenge achizviti munhu asmart but ipapa ndakamusvikira ndakamuona ari pamariro nechina ndati unombozvispektawo here kuzvionawo kuti hau kuti unongota ndezvemariro nyange ukabuda mugumbezi one usina kupfeka zvakanaka uchingonodaiwo chaari kungoda chete nhingirikinzi udya chete nekumwa hwawa apa ndakangoona vanhu vakangoda ndakashaya ndichatozobvunzawo gunman wepaabvunza iye Kuda chanomuzee kuti ndinakashaya but iwe ndakanzwa uchitaura kuti vakomana varita basa rekutaimira kune mariro vachinodya kune mariro havasi kubika mudzimba. Sana Kuda havasi kubika saka rungotsvaga kune mariro ende kunodya kumariro nemapulazini nezvemariro natiri kuendera hangu zvemariro aona ndakatobva kumba ndakatoguta ndakatodinda kutoti nomboona uyo matv utandoona nhikirikini yangu ndikuona pandiri kutonosvika pabva ndachikungopinzwa munikini totambidzwa nibata vanhu vangu ari kumberi ko ndakanyanyoziva zvangu kuti uyo ariko zvangu but sine makatambidzwa makasinotambidzwa Chikafu ndakazotambidzwa nzira vakakuita ese type yaKuda pamwe vangondoti muri munhingirikinzi ngekuda ndakambotanga ndakamira pasaidi vanongodaidzwa nemamwe mazimamwe ziso renyu raienda kumapoto sine mapoto natise mapoto angatori kumashure kwangu ndakatarisa kumberi kwemunhu anonhingirikira saka ndopandakazonzi endai apa pane manhiki nda kutocheuka ndikatoa paari kupacho ari kupi ndotozoona vatori kuleft kunhingirikini uvhana uchikongomira bvangu pa 1 2 3 inibva vangonditambidzawo vhana kutongoona kuti saka pani pane mariro saka nhasi hapana dhiri saka ndangopindawo mukati ndakangotova kuti hapano chekuita rega ndingotambira bhozi vanhu vatongondinhikirikira inisina ndobhekana sei uyu mukomana paini wekubatisa ichi chitengi chake chigazi akakuti asi anokudhira bhozi ini akandipa mari yangu andikuitawo ku2 the following day vatobhadhara apa mukadzi wake ndiye akangoti achauya achindininhikirikira iye handichanyanya zvake handichanyanyongomutrasa zvake but mukadzi wake ndiye airamba akandibata hutu ini ndoblema Kuda ndoindoblema but achagara kunoka zvokusagara zvakakunuka zviri hazvitoroti mari yangu ndolostaka nemari pazipa papa ndakatowana mari imwe more than nhikirikini pazichinhu ichocho futi ndikangodowa kana ngochifungira nyakwe ndikawanawo ipo pashoma pandawana yatombodzoka iyo ndotangirawo ipapo asi ndofungidza zvinhu zvakanaka sinya nini kuti musanisana naye anoona kumagetsi kwerewa kunako anoona eziso titori problem nemagetsi ka ingochiisai gasi mutanga kutochishandisa as long as zichingazokuputikira chiti manje mukaputikire hamusi balance here aiwa kuzvichuna hazvo zvinhu ndogona kuzichoputika kasine kachinonhingirikiza kuti boom dheri aiwa chinongodawo very care yake totungo adjust saka this week kune mariro ndekupi mariro zvangu handifole mariro because nenyaya yana covid yakabva yandisvibisa tipoti ndichingotera mariro kudidi chingonzi kune covid kune plus waigona kungobhuka nhamba iyo ndavunza kutera mariro kwaKuda kwakasiyana nekwevamwe vanhu because vamwe vanhu vanenge vachinonochema zvinhu zvavabata manje ine nzara ine sadza inzara plus bhozi doro mazano pane munhu achatengera munhu doro pamariro aiwa ingotoipa pampanidiwe pamba panhu zvopamba nemheno dzimwewo saka pamunhu aingofunga pamwe ari kutera mhene idzo dzichipa semunhu wedoro anongonhikirikira nemhene dzacho klasi yake unoiona sei klasi yake klasi yake anofanira kuti kana chipindo mariro ndaipfekwa kasimati kari nani achinako yake kasimati kwati kagara pasi tomborina angokitwa kasimati kari nani akanoti akangodawo zvake ungozvigeresa musoro ndakamona akagerwa akati cheneri mwezi wasino because kana akagerwa anomboratidzika but panhumbi dzaanonhikirikina ndaamboedzwa kuzvaaifodha kana chipinda muvanhu anga ari shamwari yangu iri bopa paakakukanya apa azoti muri sinya wangu kaimi
manje akukanya yemazari zvakandibhowa sitereri apa pamene sina akapuwa mari osa pane vhidhiyo yakati akapuwa mari asina ndorwadzo nenyaya yekuti apuwa mari zvavo but aifanira kungokupaiwo kana yedrink so saka ndichakutengera yedrink zvisina vhidhiyo ukuzikatenga ndichakutengera ndopana ingwaivho itototikorimwe nhikirikini kana kangoti nhikirikini animbokukumira mari yako but kungoona kuti you is the one wanhikirikina kungonhikirikina bho ndakangoona inge ari pane paanosarudza tuku anoenda kunoona anotya isu sakanyanya kuti jairira stereka saka tomuti shamwari yedu ikatiraziva tomisa papi tonyatsomunhingirikinza papi apa kuti mufesi here kati munhu asiri bhobhozona apa ndonge mufesi apa umboyana nevanhu vanokukweretai mari achizoti avanhu acho adzisire tomuti chii tomisa kumufesi here kuti asi bho zvinezvi kumufesiwo zvake anogonawo zvake kungoitawo zvake kungomufesiwo zvake but hapasina zvipasipasi hapasina zvenhikirikina adzove zvimwe zvinhu zviri defini clean zvipoto zvinotungomungwarira airipo foni yabva yapera moto